Yezimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva kusangana ka kwatiri kuita zvakare nhasi uno tiri munzvimbo yemvurwi mvurwi urban uko kwakashaikawo mukomana anonzi Brighton asi chiri kunetsa panhau iyi ndechekuti hapana sofa ari kuziva kuti chii chakauraya Brighton Akangoonekwa akarara vanhu vakafunga kuti kudhakwa asi azotorwa achiendeswa kuchipatara pakatoonekwa kunzi munhu panga pasisina. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ese nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mwana uyu isusu ndaitogadzira zvangu chikicheni mvura ichinaya ndikati chikicheni mvura iri kupinda ega ndigadzire asi chakazondinetsa mumwe murume akauya achiti a ah, ndaona munhu akarara kumagirosa uko tikati ngo ndiyani munhu acho akarara mumagirosa tichamunzwa nguva diki ndikuona mwana wacho ari kuuya achipinda apo ndati huya kuti mutsoka ungopindirira sei brandon usadaro ndobva ati ambuya ige ndikumhorese bva apinda zvakanzi a ah, ndikumhanya ndoda kutsvaga bhara rikutakura baba kwanzi vadonha ndati vadonha nei munhu abuda apa mhai manje apa achiti ndikuuya ndizoisa magirobhu mangwana nditenge magirobhu yayo saka ndobva ndazoona avo vakugungurisa bhara vakuuya naye ndobva vangosvikira panzvimbo ipapa pafuranda ndobva vati ah ndauya nawo vanga vakadonha mvura yese yakanaya yese kusvika na9 yese ikasi na9 vachinaiwa nomvura vakashaya munhu anoita se vanhu vanunura vamwe vanhu vachiti ah taingoona akarara nhunzi dziri momo momo ndikati ah ko vaita se saka tikazoti ah ambuya angu anga ndaenda kutora ndo vakati ah chiti ega tivakurungire poriji pamwe angaita se anga benge ndokurunga poriji riye chop chop bhara riri apo ndobva tati vatakure vanyoro marariso isu tikuti munhu mupenyu hatisomboziva kuti munhu mupenyu tikutoona ah tikuvapa poriji riye tusipunu tuitatu itu ndotoakamwa yechi four toona poriji randati ambuya poriji riri kungorererei munhu ari kutoda kuenda kupi kuchipatara uyu hatisi kuziva kuti zvakamira sei ubata umukoni kudzira kurefurefu akazouya manje mwana wangu mukomana bva apindawo ane motikari akazomutakura mwana wangu mukomana akazomutakura ndizoona ah, ari kuti imimi hamusi kuona kuti munhu haasi kufema ndati haasi kufema zvikanzi ah, tokundiwa nemwana mudiki ari kuti munhu haasi kufema tikati shuwa asi kudziya mwana achiri kudziya ndobva tati ah, ndati nokurumidza tiise mumotikari motikari yakamira apo tataimisa mumotikari mui ava vakaenda vakamuisirarisa kudai kusvika kuchipatara ndokudhindisa kadhi ndokudzika naye zvikanzi manesi akuzasi saka endai nawo ikoko ndokutora chinoisiwa munhu ichi ndokugungurutsa kuenda nayo muchipatara zvakanzi mese budai ndisari nababa wacho ndobva wabuda isusu ndakuendawo kutaire tiri kutoona tikushedzwa tisati tambosvika zvikanzi uyai kuno zvikanzi vashaya baba brandon vashaya zvikanzi ei ndakati imi handichakwanisa mubiyangu akuchema ndopatikanzi endai kumapurisa Manesi hatitambire munhu uyu vamasvika naye atooma kudhara hazvichaita ndokuenda kupolisi ndokuenda isu takasara ava ndovakaenda nemwana wavo naambuya ivava vakazodzoka vese nepolisi vakazoisiwa mumochari ndokudzoka futi kuenda kuona paakazvakaitiwa izvozvo ava vachibvunziwa nepolisi naambuya vachibvunziwa nepolisi isu takangomirawo zvedu vachiita basa ravo mapurisa ndobva tangouyawo pamba panapa ndozvandiri kuzivawo chete asi uh, uyu muchakabvu chii chenyu mwana mwana wenyu eh. asi sekufunga kwenyu imimi chii chakamuuraya ah, ndini pari kutondinetsa nanhasi handisinda ndakatoremerwa kana kutaura kwandikuita kuzvishingisa zvichiri kungondibata bata kuti angava akamwa poison here ah, ndozvandisiri kuziva handisi kutomboziva nokuti ivo Mapurisa vakati anzi tiendese here kuHarare ukaende kotarisiwa kuti chii ndobva tati manje mari hatina ndobva vazongoti tichatarisa Handisi kuziva kuti avo pavakaenda akatariswa here kana kuti akaita sei, ndopandikapererawo ipapo. Saka zvichireva kuti postmortem haana kuitwa? Haana, haana kuitwa. Haana kuitwa. Anga akura zvakadii? Akaitwa nekuti nandina kuita. Anga akura zvakadii? Asi mwana wangu chai chai, mwana vava bakuru veda vari kunyora chibhodhi chacho, ava ndomurume wangu. Saka mai vake vakashaya, saka inini ndindaitogara naye pano. Saka aimukirira mwana uyu kumwa hwawa, ndo wakanyanya aimwa hwawa zveshuwa. Akabuda kuseni, anouya kuma2 dzeusiku, omukirira futi achienda. Anenge adya here ipapo? Ah, ndisingazi, asi apa akabuda kazhinji kacho anobikirwa nasisi vako, ndo anomubikira. Matovaona vatobuda mhema chitovaperekedza, vari kutodzoka futi pana. Saka zvokuti anogona kunge akakuvadzwa nedoro? Ai, chokwadi chacho ndochiri kundinetsa kuti idoro here kana kuti mweya tsvina here akapindira ipapo, handichazive. Ini ndonzi Kuda Kwashe Chikusi. Ndogara muno Mvurwi, pawadhwana. Brighton yanga iri shamwari yangu, hwawa taimwa tese. Saka zvakaitika musi waafa, zvandiri kuda kuti nditaure ndezvekudai. So Brighton, ini ndakapinda mudendere, bhawa riri papo. Ndapinda mudendere, bhawa iro riye rakavharwa past 5 makuseni. Ndikatoburitswa, zvikanzi bhawa ravhara, budai. Ndikutoshamisika, ndikutobuda, ndikutoona chi Brighton. Ah, Brighton handimuzive chi achibuda mubhawa nguva dzinedzi, asi takabuda tese. Ah, kunenge kwakasvibirira mbichana, kwainairira tomvura. Ndobva tafamba nepaseri pematuruma tichienda kwadenhidza. Tasvika pakati nepakati apo, Brighton akataura akamira so, akadai so, akamira so, ndobva adai so, ndobva abata rushaya so, ndobva adai. Zvikanzi, "Gesha." Ndikati, "Chimwa." Zvikanzi, "Ah, kumba kwedu kwaita rufu." Kati, "Rufu?" Asi manje kwainongedzera, manje ainongedzera pamba panext door, pamaimidi apa, pamaimidi pematuruma, ndopainongedzera. Ndikati, "Kumba kwedu kupi?" Zvikanzi, "Ah, ndianapa." Zvikanzi, "Hama yedu." "Hama ipi?" "Yekwacream yafa." Ndikati, "Iwe Brighton, pane rufu panoita se panooneka." Ndobva toinisisa, zvanzi, "Handei unoona kuti chokwadi." Ah, taenda pamaimidi paita bvunza vamwe ambuya vatsvuka panext door kuti pane rufu here. Ambuya vakatotiseka, zvikanzi, "Shuwa mungaite rufu rwekutobvunza? Hapana ri hapana rufu pana." Ndobva taenda mubhawa madinhidzo mene tiri two. Hari right, hapana masaini ekurwara, hapana masaini ekudhakwa, kana kuti tiri munhu akadhakwa zvekurara. Aiwa, ndanzi kudhakwa zvekudhakwa. Ah, ah. Tese takatisina wako. Ndasvika madinza mene, ndobva afuridza moto, ndikafuridzawo moto, tikadziya moto. Ndopa ndikapesana naye paipi madinza mazovhurwa manje paipai, vanhu vakupinda pinda. Ndachati ndapesana naBrighton pai, ndakuitawo zvangu, yachiitawo zvake. Kuma 11 ndopandikazonzwa kuti, "Ade Chikusa, hama yako yakarara pavhanda." Ndikati, "O, hama yangu ipi?" Zvikanzi, "Brighton." Ndanaenda paipai. Pandikasvika paipai, zveshuwawo ndakamuona, ndikabatikana. Ndikati, "Ah, no, izvi hazvisiri izvi." Ndikaenditakure chi hama yangu. Inini manje semunhu akakwara chi makumbo, makumbo angu ese akatyoka kumakumbo. Semunhu akatyoka makumbo, ndakamutakura zveshuwa neomo, ndikamubata muhapwa, ndikamusimudza. So pandakamusvitsa level ineyi yepachest level, anga ari munhu muhombe kauye, anga ari murefu futi. Ndakamusvitsa pachest level ndichiti ndimukwanise kumusimudza zvezvekuti pamwe ndinogona kumunyenyeredza kuenda naye kumba, asi ndakatadza. Ndatadza, ndobva ndamugadzika futi pasi, ndobva ndatsvaga vanhu. Ndikati, "Varume vemundese." Ndakatotaura tiri pafamasi inonzi Tosheka pambera. Ndikati, "Varume vemundese, vemundibatsire, hona chi munhu uyu ndewedu." Saka ipapo pakashaya munhu akandibatsira, pashaya munhu akandibatsira Brighton ndakambomugadzika pasi ndobva ndaita nge ndamuisa zvezve zvekuti unomugadzika pasi akatsamira madziro zvezve. Asi paakatsamira madziro munhu akangoda se akakangorembenuka akadai so, asi achitoratidza kuti haana kana chi haana kana pawa, hapana munhu. Ndobva ndamurarisa futi pasi mushe mushe zvanga akaita. Ndasvika zvikanzi nevanhu mubvise bhutsu. Zveshuwa ndakamubvisa bhutsu, zvikanzi akapungwa netsoka kuzasi uku achaita sei, anogona kumuka. Ndakamubvisa bhutsu zveshuwa inini, ndo pandikapedzisira kumubata ipapo. Ndobva ndatora bhutsu dzedzi vandaenda nadzo, ndapinda mubhawa, ndakutomwawo hwawa. Ininiwo ndakazongopedzisirawo ndichingotiwo chi munhu chi munhu akadhakwa, because asi chakandishamisa ini, Brighton anga asingarare nehwawa. Kunzwa kuti Brighton amwa hwawa arara, anga asingarare. Munhu ete aita kana akadhakwa mushe mushe aitofamba kutouya kumba kutorara, but ipapo musi uyo akarara pamashopu for the first time. Saka ndo zvakaitika kusaitiwo kwangu. Asi sekufunga kwenyu, chii chakauraya Brighton? Mukuona kuti ndiite pinpoint kuti chakauraya Brighton chii, asiwo sekundibvunza kwamaita kuti chii, kufunga kwangu, mubvunzo uyo wakaoma kuti ndipindure mukoma, kuti chakamuuraya chii, because sei ndikudaro, munhu anga akatomira pamiriro andikatoita tichitotaura zvakatosimbawo. Ndakazonzwawo history yekunzi akazenga arara, bhurugwa radonha rasvika uku, akupfekedzwa bhurugwa. Saka munhu anenge akazomwa hwawawo period yandikapisana naye. Saka ini ndikuona nge muhwawa, handisi kuda kuti ndinyatsoita pinpoint kuti hwawa kana kuti nzara kana kuti poison, asi ndinongotaura ndichifunga kuti imomo muhwawa imomo, because mukomana yakazodonha kuma 11 12, ini ndapisana naye kuseni zvekuma 6 7. Ini ndakatozonzwa manje mahisiri akutobuda zvichitonzi mukomana akatombodonha pasi, ndobva trouser raenda uko, ndopari kunzi paakanayiwa pacho ipapo. Manje ndikuedza kufunga kuti zvaanga ari makuseni ndinaye nezvaanga ave apa, obviously munhu angatoita sei, munhu angatomwa. Saka maybe paakamwa ipapo ndopaakagona akata sei, akakandirwa nevakomana kana kuti akaisirwa muwawa imomo. Saka ini ndingangoda ngoti in broad terms muhwawa umu, haa, ndoona nge pamwe ndoma akaisirwa chi maakaisirwa mukoma. Otherwise haa, anga ari munhu anga akasimba zvandingatoita. Manzira, ndiri baba munini waBrighton. Zvakaitika ndezvekuti ndiri pamba apo pamukuona, ndangosangana nevakomana, mwana wake mukomana, zvakanzi, "Ah, baba munini, uyai muone zvakaita baba. Baba vakarara, vakutadza kuita se kufamba, havasi tombogona." Ndatomboignora, ndati apa mukudhakwa. Vanzi, "Aiwa, hende hende munoona." Tanoona, toona condition yacho haisi kuita kudai. So tobva taedza kutsvaga mota, kutsvaga mota, ndobva tashaya, ndobva tazotsvaga bhara. Bhara tariwana, kutakura kuuya naye kunokumba, kuuya kunokumba zvatamukurungure polisi daiso tatata, no response. Tikati, "Ah, manje apa hazina mira musi." Tadaro taona mota, tosvika kuchipatara, zvikanzi, "Ah, munhu wamatigira uyu hapasina munhu." Patara kudaiso nesu kudaiso ngotarisa, unobva avhura maziso, zvanzi, "Munhu wamatigira uyu." Ah, saka kuti tiise munhu mumochari hazviti, tiende kupolisi. Kuenda kupolisi, polisi ndobva tazodzoka nepolisi, ndobva yanyora ripoti yaine kaka. Ndo pakazoiswa sina mota. Alright. Aiwa, tinotenda. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho chinonzwisa tsitsi. Tongaitidzwe mhuri yeZimbabwe, munoti chii chakauraya Brighton? E, zvinorwadza, asi ndo zvinenge zvatovapo. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Ndichida kutenda mwana wangu Edwell Neshamba nebasa raaita rekurova kamera, ndichiti aiwa shumba, rambai muchidzvova. Tinotenda. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.